Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java muprofita wedu wenhema panganai achinyomba Baba Harare naDaddy Hopewell. Munongoziva mega Hopewell is our number one journalist. Chinoita kuti arwadziwe ndechekuti Hopewell anotaura chokwadi, saka iye anenge anomira neZANU-PF. Saka auya akanyora kuti iye Baba Harare naHopewell chinono vanga vafara, but Jesu aramba ndokushungurudzai kusvikira mati amen. Anga achizvitaura mushure mekunge adedzera kuti akaita tsaona ari kuDubai, uye akati, in my short life I have witnessed the raw power of God. I know there are some pastors nevamwewo vari kuplana kundiuraya vachinditira witchcraft, but my God is more powerful than death. Last Sunday I should have died in an accident in Dubai, but no weapon formed against me shall prosper. Asi vazukuru vambuya nhanda vadedzera kuti aiwa zvazvitaurwa kana kuri kuti ndozvauri kufungidzira kuti Baba Harare vachafara naHopewell, kana nesuwo tingafare. As long uri munhu weZANU-PF tinenge tichidedzera kuti pasine ZANU-PF. Wese munhu anosapota ZANU-PF akangofa tinofara, because tetiziva kuti maproblems edu apera. Saka usafungidzira kuti ndi Baba Harare naHopewell vangafare kana ukafa. Nyika yese inogona kungofara, because zvese zvauri kuita muri kutambudza vanhu vari muZimbabwe. Muri kufunga kuti zvinopera nemi. Musakanganwa kuti Passion Java akamboita tsaona last time, hapana munhu akasungwa, vanhu vake vese havana kusungwa, asi pane munhu akatotsikwa akatofa. Munoziva story yacho yakatenderera. So there is lot at stake. Zvinhu zvakawanda ndozviri kuita kuti vana Passion Java vapotse kufa kudai, asi vanhu vari kudedzera kuti nyange mukafa muna basa munotibetsera nei, because munoswera muchingodya mari dzedu muchida kuti tisaurwa. Saka vanhu vadedzera kuti tiri kukuonai muda kuzama kutipusisa, but hatimbofi takabvuma kupusiswa nemi vana Passion Java napanganai fake prophets. Thank you so much.